pamusoro vadai tauyawo tine nyaya yangu chakakosha kuti pamusoro pemambo vadare mataura kuti inini ndinonzi Ningi motaura nyaya yenyu yakadai vanhu vese vari muno mavaziva kuti ndimani. Pamusoro imambo pamusoro vadare nezita ndinonzi Moses Chiweshe. Nyaya yangu yakamira nyaya yangu yakamira yakadai. Mukoma wangu Tobias Chiweshe akashaya musi wa 29 December 2005. Asi pawakazoshaya takanga tine nyaya yatanga tinayo yekuti mai guru wakaita mwana nechikomba, vakaenda vakandotora vakandoita DNA test. Kopi yacho vakandoita DNA test vari town, vakauya kumusha vese vari vaviri taura nyaya yavo kunana baba. Nyaya yanzikwa, vanamukoma vakauya vakaenda nemwana kwaTezvara nemudzimai namai guru. Tezvara vakati zvakanaka enda zvinzwa, chiregai ndinotsvaga gomba. Tezvara vanhu vakasumuka vakaenda vakanotsvaga gomba nemwana. Vaenda nemwana uya, gomba rakagamuchira mwana waro kuti mwana ndomuziwa. Saka tabva ipapo mukoma wakazoshaya 29 December mwana asati aenda kumusha kwake. Zvaitika saizvozvo mukoma pavanoshaya takazoita situation yekuti mai guru vanga vakupakurira upfumi nomusha kuwatorwa anova mwana wegomba. Saka zvinova zvinhu zvakatishungurudza zvikuru sei, uye kuti titi mwana wegomba uyu muchitoriziva anofanira kuti achinjwe surname, mwana aende kumusha kwake. Hazvina kuzogona kuitika saizvozvo, but nechikonzero chekuti tikufungidza kuti pakafa mukoma isita takarwadziwa, tiri panguva yakatiomera yekuti mai guru vanonga vatitaurirawo zvakanaka kuti vinhu vana baba kuti mwana arwara. Ende chimwe chacho chakamurwarisa yanga iri depression, aita BP, inyaya yanga ichishungurudza zviri serious. Ende pavakanga vari wese, gomba raimbofona, indakatomboigarirawo nyaya yacho ndichiti mai guru chii chiri kuitika. Tanonga takasvika usiku 12 midnight. Mai guru bvumai kana paine nyaya iri papa, nyaya ipere, chironda chikasvinwa chikabuda hurwa chinogadzirika. Usiku mai guru wakaramba pamusoro pegomba, but gomba raitofona. Rimwe musi rakafona rikati foni manje mai guru wanga ina unogeza. Foni yadairwa namukoma, uya anobvunza ndiwani ndiwani ndiwani. Gomba riri kuramba kutaura kuti ndiani kuramba rakanyarara. Zvikanzi wafonerei, zvikanzi ndachifunga kuti maenda kubasa. So indakadaidzwako ndikandoigadzirisa nyaya yacho, but usiku uyu hapana chatakanyatsobuda nacho. Saka mukoma wanga wachirarama upenyu hwekushungurudzika uri serious, ende ndo hwacho wakazosvika pakupedzesera kuti wazosvika kuzoita stroke. Saka isi taona kuti pasituation yatinayo yakatiomera, mukoma wasati wafa, takamboenda kwaGorekore, ndiye sabhuku wekwaTezvara, chiti pada tingagadziriswe. But hazvina kuita saizvozvo, because nekuona kwedu kwatakaita takaona kuti Gorekore akurirwa newekwakashiri, nokuti akanga akutocheya dare, akanga ari kwashiri watanga tamhanarira, kunyange akanga ari secretary. Isi ndobva tanyarara tikati amen, ndo zvinoitika mukati muupenyu. Taramba takanyarara, ndomwe mai guru kwawakagumisira kuya kumusha chaiko,
2024 vanhu vagara kuzouya kwavakazoita apa yanga yabarara wamhanya baba asungiswa apiwa peace order baba tadzokera futi kukoti asungiswa saka kubva ipapo hapana rugare rwatinarwo zvekuti unoona kuti dzimwe nguva marafurirwo acho ababa hadi kuti tiri takapererawo tine zveduwo zvatoshaisha zvaunoonawo kuti isu ukaongorora unogona kuona kuti apa tiri wrong tiri chinyi but ofisi yababa ndo yakabata musha ende sure enough ndokutoendera musi wakashaya mukoma yes tatakagumbuka ende hatina kusuma tezvara kuti dzatisiya mukwashanya afa ende I believe kuti ashaidzokana dziridzo dzakazounza zvakanga zvichizotevera maiguru haana kuzokwanisa kumirira kuti waone pari kuigwa murume wavo tezvara haana kuzomirirawo even nanhasi maiguru havazivi pane rinda ramukoma saka tiri kuona kuti kwatasvitsana manje yezvino hapasisina achataura neumwe asi mitingi yedu yokupedzisira namukoma yaiti nyaya iyi inofanira kuti ipedzeswe ende isu takabhadhara roora rose kuna tezvara wedu ende patiri kuona manje kupera kwacho kukuita ukama hwacho kunyange maiguru chiwaraini kana nichovaona ava ndimai kwandiri unobvaona kuti zvinhu zvacho hazvinaomira zvakanaka maiguru ndomunga pakafa mukoma ndino wava mwana wakatoenda kundovaona maiguru zvaitika mazviona vanhu vanogumburisana but mukoma ndo kutofa kwawatoita uku havachamukiba wasara tisu wapenyu tine nyaya dzedu abcd dzisati dzagadziriswa dzoda kuti dzigadziriswa ana maiguru takatienderana tichafamba tondotora death certificate tatora death certificate tofambirawo upfumi hunodikanwa kuti maiguru whoever ari kubhenefita akwanise kuwana tatenderana usiku ihwohwo maiguru andipinzira audio yekuti musauya kunokumba Claudina kwaharare indaandatini aiwa touyazvo vakomana vose tisi varume venyu touyerana tobatana maoko toitawo wanhu chaiwo maiguru akati zvakadaro hazvichaitiba hakuna zvinhu zvakadaro kana musina kumbosvika panapa mukoma achiri mupenyu hamuoni pano but hachisi chokwadi kuti tanga tisingaendi kunoona mukoma even pakafa mukoma vanhuuna ndo vakanga varipo vakataurirwa mukoma wachinzwa mashoko ekuti handifi ndakaregerera mukoma munhu akatadza kuregerera situation ende zvinhu zvakasvika pakuipa zvekuti maiguru wadaro indakazoti hazviri kwamuri indandaedza kuti ndikwanise kutibatsirane vakazondifonera maiguru vakati haiyo zvinondapora yaitore death certificate ndakaendawo mutown kumarket square ndakasiya basa musui ndikaendawo market square tapinda mukati ende ndokubva ndakanga mautora id vandatora license ndobva ndaendesa license zvikana officer hatitori license kuno totora id ndati aitsoke chibira indifonere munhu anouya kuna ane chitupa chakanzi chiweshe ndakafonera munun'una kuti chiuya iwewe maiguru wachizviziva ndakanga ndakagara pabhenji ndakaramba ndakagara ipapo ndakanga watozoona kuti zvaakudopotsa asvika masikati ndakagara ipapo ndopo ndobuda panze ndikati chirega ndichaya kufonera maiguru foni yaswichiwa off next yazopinda makupi ndatokumba kuClaudina zvakutaurwa zvacho handichadini zvawandisa musoro mangu next magara pasi mutemo wekumaster of high court kunorejistwa zvinhu unoti hama dzemufi ndodzouya patiri kunetsana kukoti apa ndo patakatozodzidza musi unapo aiwa maiguru akatora vanhu mumwe akanga ari wokuchechi mumwe akanga ari munun'una wasisi wavo ndobva wandotaurira koti kuti ndidzo hama dzake uyu mumwe wekuchechi uyu ainzi ndiye muroora mwana wasisi ainzi muzukuru takasvika watavhenika ndo zvazviri kuita saka uri kuona kuti ukama hwataanawo hapasisina chaizvo chiri kunyatsoita zvokuti unoona kuti izvozvi pacho patiri kutotaura musoro pezvazvo patakaendawo kubasa vakatidaidza vakati uyai wakabvisa $375 yechema
zvikanzi mugopiwa kwacho izvi maiguru akaramba nemari chaiyo yechema. Not just that, pamapepa acho chaiyo chaiyo kunyange zvichazokorektwa hazvo kwamaster kana wabvuma mapepa acho mwana ari kutonzi mudyi wenhaka ndiye wacho yeye mwana wegomba yeye ndiye atori mudyi wenhaka ndiye ari kufanira kugara nhaka pamusha wababa ndiye ari kufanira kutora zvose upfumi. Saka takazoona kuti patasvitsa manje apa hapachabudi baba. I think taakuda kuti tigare pasi tionesane kuti tingabatsirana sei. Tamboramba takanyarara tichiti pada zvichasovheka zvega. Just like mukataura kuti after 2 years munhu anongouya kumba mapana nababa varipo kunyange vana vabadzi munguva vanogona kukanganisa anosvika oti pakaiswa makii anogwedhura makii iwawo oisa mamwe manyowani. Yes, tinogona kuzviita because tine mari kana chini, but tisati tava vanhu vane mari tiri one wakabva kune one. Saka nyaya yedu chaiyo hombe yataurira pano mambo ndeyekuti tanga tichikumbirawo kuti mwana wegomba abve mumusha medu apiwe muridzi wake sekufamba kwatakangoita tichifolowa procedure. Ndo zvatiri kungokumbira panzvimbo yekuti tirambe tichikakawadzana tichinetsana. Ndo nyaya yatichisa pano Changamire. Mukoma wenyu wanewa mwana wakuru pane uyo amuri kutaura neamai ndiye yubi. Mukoma wangu asina mwana wawakanga wachichengeta vana vamwe. Maiyo sorry ngomere orai mwana wamuri kutaura nezvake handiti ndowamuri kuti haasi important. Maizvizvo mwana wamuri kutaura nezvake ndiye wamuri kuti haasi ndiye ane nhingi ndiye zvakaitika rini. DNA test yedu nderemuswa that's 2024. Akasainira kuti mundotora muende kuDNA testing. Mukomana namaiguru vakatenderana kuti atende vakanga vaita nguva vachikakawadzana. Mukoma akashata ndo vakatenderana kuenda kumaDNA. Yes. Ndo vakasainirana kumaDNA ikoko. Yes. Vakaisa signature yavo. I think so according to Mukoma vakatenderana. Mukoma wenyu akatenderana. Yes. Result yazouya yakauya mukoma wenyu achimo. Result wakatoya wese wakatanga vaenda kuna cheche kuHarare. Wachibva wazobva wachibva waya wese vari wawiri nemaresults avo kumba. Wachibva wabvunzwawo ndizvo here uyu akati hongu uyu akati hongu. Saka uyo chiri kumuti ndeye mudyi wenhaka iye ari mwana wegomba mari masvika kustage yacho stage yekuti awe mudyi wenhaka. Stage zvakaitika ndezvekuti sekufamba kunoita zvinhu zvedu pachiwano munhu akanga apedza kuwira mhuri inoita musangano wekuona kuti ichi chakamira sei ichi chakamira sei ichi chakamira sei. Saka zvataifunga ndezvekuti since kukoti kuchidika mwahama dzomufi ndo kwatachifanira kuita meeting namaiguru tisati taenda ikoko tobva taziva kuti uyu mwana yagomba zvemaiguru takatenderana
Gomba makati rakabvuma mwana waro saka ngaaende. Saka stage yatiri yezvinezvi ndeyekuti haisati yapera yese process yekugowa asati. Saka takazoendesa iri kukoti tikandokumbirawo objection kuti titi zvakaitiwa handizvo because dzakauya hadzisi hama dzekwani dzekwachiwesha. Ndo zvatakangoita. Saka zvinokwana tezvara venyu ndedurunzi vabereki vava varipo panhasi panapa varimo munomu muchitenderera mumatare nyaya inonyadza zvakadai munozviitira. Ndinonyara kubvunza hambo yangu ndinobvunza imweni kuti muri kuregera kupedza nyaya kusovha nyaya yekutaurirana mopedzerana zvakanaka pamusoro imamo. Chido chedu ndichocho chekuti nyaya ipedzwe mukutaurirana zvakanaka. Takazama matare ese iyayo sekutaura kwawaita kuti pakabhindwa kwasabhuku zveshuwa takasvika kwasabhuku nyaya dzichitaurwa kubva kuna sabhuku wedu gore zvimwe zvikazopedzera zvakwasabhuku wawo futi iwo kwachinyang'anya kwadzamai. Saka taizama nepese patinogona kuti zvinhu zvidi tizvigadzirise tiri koko, asi nekuda kwekuti nekuti nyaya yataurwa kunzi Mukwambo akashaya. Mukwambo paakashaya akarwara achigara nasisi wangu achibva aenda kuhospital zvinongoita wangu kwakundokundikana ariko pakuzochemedzana manje ava Wakwambo wedu wakabva watora mutumbi kana kuti chituna kwakuenda nacho kumba kwa baba vavo, asi uyu munhu anga aine achiraramawo nemukadzi wake nemhuri yake. So ipapo ndo pakatanga kusawa nekunzwisisana kuti kozva mazotora mufi maenda naye uko awawo semukadzi ototeera kudzimara mutumbi uchindoiswa kumusha, wakandoiswa kumusha pamba paakawaka nemudzimai wake, asi hawana kumisa mukicheni zvatinoziva tese kuti munhu kana achinge afaniswa mukicheni make ndopa wakandomisa mubhedroom amene chawakanga wakunzvenga wadaro. Kuchemedzana kwacho zvawataura seyo kuti hatina kunge wazomboshuma kuti baba dzatiputsa kana dzati ichokwadi kana kubatana maoko hazvina kuzenge zvaitika. Ndinoziva kuti tinotanga kuudzwa then muzotanga kutaura matare. Saka panenge pakatanga nematare matare acho ari munharo ameno dzakanga dziri nharo dzavo kupfungwa dzavo ndokubva zvangoita sezvidaro mukwashedu ndokubva awikwa. Munoziva vanhu vakaita seipapo pekuti munhu une uchitandira kuudzwa uye achitandira kutaurirwa uye achitandira kudii plus mwana haana munhu akawaka munhu akachata nemudzimai wake haana kupiwa access kuti achemerwo kune shamwari dzake dzakapedzana nadzo kune wamwe waakanga achirarama nawo. Saka pakabva pangova netension. That tension was just in the air zvekuti kutizive kuti zviri kurevei zviri kushandei hapana akaziva. Saka zveshuwa kunzi mwana aripo ari kutaurwa kunzi mwana weGomba. Mukwasha wedu akaroora mukwasha wedu iri nhumbu. Handi munoziva kuti munhu unosungira unoita sei. Mukwasha wedu haana kusungira. Chikonzero chekusasungira akanga achitozviziva kuti mwana haasiri wake. Haana kusungira zvimwe zvese akaita semukwasha, asi pakusungira akati no, handisungiri nekuda kwokuti mwana she comes forth at sekutsanangura kwatiri kuita nekutaura kwavari kuita inyaya yakambotaurwa mambo. Saka ndiri kungotsina kana muri baba kotsi musingawirirani nana Samaita because kana mukwasha zvoziya zveti
isu hatisi kuona patisi kuwirirana nawo mama, hatina patakamboti hatiwirirani nawo, ndicho chokwadi. Asi iwo hawo sezvandambotara zvekuti wakanga sakutaura kwaita kuti hatina kuashuma kuti dzatiputsa dzatidi pamwe maybe ndo vasingawirirani nezvo isati tiripo parufu. Ndazviziva nekuti nyaya yakatanga mashure, vanhu vakasara chakabhofa, vanhu musingachatowirirani. Zvongoti kana munhu afa utonzi wedu apa vasiva nenyaya, havachauye kuti vataurirane nemana Tezvara nekuti mune mwana ari kukanganisana nemwana wavo. Chinoitika ndechekuti vanhu vairi ava vakaroorana vakakanganisana, nyaya haifaniri kuti mutadze kuwirirana naTezvara samai, mutadze kuwirirana naTezvara nekuti muchazotsvagana. Ivo vana Tezvara havatadzi kusawirirana nevakuwai nekuti muchazotsvagana. Eno pane zvakawanda zvamuri kuti muri kufambisa hamusati ba. Munhu anonzi munhu. Ndoda kutaurira mesa handisati ndakupai mhosva mesa, but muri chinhu vanhu munhu. Pfungwa kametality kechimunhu akasvika kabva pamunhu. Munoziva iwe uri munin'ombe, uyu mwana wangu uyu akaenda pekuti kachiwanhu pekuti ndibobonga, uri kuona pana vanhu vanodaro vasina mhosva yekuti iwe netiri ropa rimwe chete, asi pekuti ndini mwana wachaye anenge anapo. Asi kana imi mafa mauko kunoiswa vanhu, pfungwa yenyu iyoyo inouya kwandiri. Inini pfungwa yangu ndikafawo inoenda kwamuri. Mwana anomira distance. Unoziva pachivanhu. Ndochandiri kuda kuedza kutaurira ava vana Tezvara havana chavakakanganisa. Imimi hamuna chamakakanganisa. Asi kuti ava nemurume wavo ndo vakaroorana, asi ndo vasina havasi kuwirirana. Mungati vakawirirana, vari kuwirirana havasati vawirirana. Patori nenyaya hombe inotoda kugadzirwa nemana Samaita. Ava ndovava nezviya ana soko iye pfungwa iyoyo shuwa munganyeperana mukadini, mukatorana mukaenda kumatare mukaripirana kana mukasaripirana. Izvi patiri kutaura panapa muchazoiona nyaya. Muchazoiona. Ndaida kukumbirisa imimi na mbatya dzemurume uyu, kana mbatya yemunhu isati yagovewa mune munhu mumusha, moza zvinoita chivanhu chedu. Mbatya yemunhu isati yagovewa kupuwa anokodzera, ingo uri mumba, mutumbi uri mumba. Saka tiri kutaura nhumbi dzemunhu mupenyu aripo, ari mumba. Maibatsira ndimunofanirwa kubatsirika. Musagutyire nyaya mbiri kudzibata, ndadzitsaurwe. Mwana is a second issue akazobuda mbo. Asi pane vanhu vairi, umwe ari kusiyiwa nembatya dzisina kugovewa.
ndiri kuda kuti nditaura zvetsika dzechivanhu handiri kutaura zvechikristu. Tese tiri makristu tinoenda kuchechi, tinotaura nyaya yechivanhu kuti ipapapo you must be very very careful. Pakangoita umwe munhu anoshereketa pakati pevanhu vekwasamaita nevanhu vekwenyu, zvinhu zvinotanga kutonetsa, hazvichagadziriki. Pane mitemo inotaurwa hurumende yedu isusu yakapinda pane dzimwe nyaya dzainosenzesa common Dutch law zvisingawirirani nezvechivanhu culture. Takadzisanganisa nyaya idzodzo dzinoita sedzakabatana, tiri kutorisa moto. Dzese ndatidzitore todzifambisa pamwe chete. Kana pane pamunoda kubatsirwa, kana pakakura sei, ndobasa rematari. Dzatinotaurirana tiri pamwe chete, kana dzichiperanwa, kana dzichiitwa sei dzichifamba. Asi pane nyaya iyo iri yakasenzeswa chirungu, iyo yechirungu inomira as it is. Yebepa reRomwe chichanetsa manje pabepa iroro, anosenzesa bepa iroro naasingaritendere. Patoita nyika mbiri, ndopatsaura imimi mchinda uko ava vachienda. Dai mange mapedza iyoyo aidha, kana mutingade kupedza iyoyo mopedza isinganetsi, iyo yemwana yesara yakadaro inotongwa nematare ematare iyayo. Don't mix up things. Muriyazo nenzwisisa iyo yemise yakadaro motanga imwe nekuti muda kuparadzana nhombi dzasamaita. Mukawirira nayo mukapedza everything zvinofamba zvakanaka. Makamhanya kuda kunoguwa nhombi idzodzo kana kutsvaga bepa iro first, bepa iro ritamisa dzese because chiweshe. Kana achiona bepa iro anoguwa zvinhu achiti ari kupanda. Pachavo ipapapo vanenge vakutonetsana. Uku wana tezvara muri panyaya yacho mune muchiti yekwachiweshe watiramwira mbatya. Inini sedari rangu, kana pane bepa iro, isu hatisenzi nebepa iro. Traditionally. Asi zvikaenda kutsika yedu, bepa iro pasisina towirirana nemi anatezvara navana vakuwasha. Mopedza nhumbi dzachiweshe, mopedza nyaya yacho. Kuruni izvo zvakanaka. Zvinoita hazvo kuti ndiri kutaura ndikunge kunyara anatezvara, kunyara anatezvara. Mese muri anatezvara vanga. Matsanangurira zvakanaka zvakajeka. Asi ndiri kuona kuti pabepa ramungotaurira ri ndanzwa tezvara vachitsanangurawo, ndaona kunge risina dambudziko rakatowirirana. Ndofunga tisati tatovapo tezvara kuti mukwasha haratosungira ba achitoziva nyaya yekuti mwana haasi wake. Kubatsira kushanda izvozvo ndizvo. Asi kana
doro oziya doro bhiya rinodhaka kupa munhu kuwa bati kana rakaiswa apa zvinhu zvacho zvinodhakisa chinodhakisa vanhu asi zvikasangana zvikangorara hamuchazvikwanisi asi kana zvakadai so separate chirapa vanodhakwa neko nezviyo here vamwe vaisivana pasati pasanganiswa mvura nezvi kuti zvimborara ndo zvinoita ava ndiri kupindira pauri kutaura kuti ava iwa zvavari kutaura havana nyaya yapo yavari kuisa vari kutoziva ende vataura chaizvo chaizvo vamwe vatsezvaro havagoni kusvika ipapo vanenge vachitorambirana asi ukanzwa tezvaro achi nyaya iyi tinoiziva orikuona muda kuzikanwa kudini imimo vakuasha vacho tezvara kana vadaro dai muchitobvunza notochiita sei baba matotedza nyaya isusu nyaya imambo vaitora vaziva kuti taita vadiki kwairi maonero andaita noti muona kuti hatiinawo isusu pazopo vazopedza vachitaura kuti nyaya iyi waisa muenzaniso wedoro vamwe vazhinji vanogona kutadza kuubata vanhu vatinotaura navo vava vanhu vairi ava vari kudanana handiti asi umwe wacho uyu ndiye hake but haasipo chaizvo chaizvo saka uyu anogona ngaine zvaanotaura achiti inini ndini chai chaiye handiti kuti vamire pekuti inini ndini chai chaiye panogona kunetsa kana maakuenda pamutemo imwe yaya yechirungu yaya andimanzwisa saka ndo pari kutaurwa namambo pandaona inde kuti vanoti kana zvinhu zvikauya mudare munomu zvise zvakadaro zviri zviri mukatombobudisa kuti zviiri zvinopada kungwarira asi izvezvo zvakaita kunge zvakapusa bcause nyaya yacho pakutaurwa kwairi kuita muchiita kupusa kwayo ingori simbo yekungoti zvinogona kuzvita nyore asi pazotaurwa namambo isu takutopatyawo sevadare nekuti vakaona zvakawanda kumutemo wechirungu nekumutemo wechiwani saka pari zvinhu izvi zvanhu pangonzi mimba kana muchida kubatsira mungori muno mochiti tochidii bcause vari kuda way forward asi inoitwa nevanhu vairamba muchiwirirana asi zvimwe tisaremerane zvimwe zvacho hapana chinorema ingwai mazwangu hapana chinorema zvikwachiwo chenhavo zvikwana tezvara ndeava handiti whatever zvavanenge vati ndizvedu hapana nyaya ava vakati hapana nyaya asi pakaita zvekuti pana ari kuda kurerekerwa kunzi iwe ndiwe une nyaya rerukira uyu une nyaya rerukira nyaya tanga pane umwe anodhifitwa nemutemo iyo ubva afuratira kuti haita henyu pana chinopera izvozvo zvaikuramwirana kwevanhu ndo kunogadzira mhepo urungosamaita imeme ndinoziva kuti iropa renyu riri pasa isusu vakuwasha havana simba neropa renyu ndizvo chaizvo avawo ava vane zvinhu zviwanikwa zvavanonzi vanoshayana nemurume wavo ndizvozvo toziva zvinotoenda pekuti kana zvakanaka munogara makadai zvakatonaka izvozvo chaizvo muchiziva mamunogumira mese avasingaendi too much avo vachikusiyai imi musingavasiyiwo muchiti tisu mangoita zvinhu izvo munorarama upenyu husingapera asi zvikaita kuti pane adzikisirwa simba pane nyaya takamboona makawanda dzimba dzinosiyiwa nevafi
zvichinzi haana chance yekutaura anything apa. Mai vanogarapo vakasununguka, asi dzimwe dzimba hadzichagariki. Munodzidzira kuti pane dzimba dzisingazogariki kana kupfuurika, because munhu arambidzwa pane mutemo kuti don't say anything, anogona kuita say anything. Ndibatei mazuva angu, handisi kutonga zvekuti ndoda kungokuenzanisai kana muchikuda mumba muende kumba kwenyu pasina wandiri kuti ari wrong. Kana wrong aripo zvake aripo, haavhikiki. Muri kuzvindweretsari musasiririse mangwana, mukanye kusiririsa chatiri kuda panapa. Ava ambuya vangu ndoda mbovabvunza wani wene kuti handisati ndasvika pekuvabvunzisa zvavari kuda, ina handisati ndaziva chavari kuda, asi nyaya ino ndatoiziva. Ambuya chiri kunyanya sezvari ndakubvunza mwana wenu chiri kunetsa ichi. Inini chiri kundinetsa ndozviri zvataurwa zvese zvataurwa nababa minavo. Ndingati munonditendera kubvira pekutanga. Mava mudare taura isusu kati kana tisingapedzi nyaya yenyu asi tovarwa kuziva kana tichikubatsirai tinoziva pekukubatsirai. Makatendera kuti kubatsirai tokubatsirai nyaya pamwe chitoperera pano. Ndizvozvo ndozvandandichiti mambo ndandichikumbira kutsanangura ndichipindura zvataurwa nashumba achindimhangarira. Inini kubvira tichigara nemurume, ndakaroorwa 1996 nemurume wangu. Tikagara, murume wangu iri nherera yaizikanwa mudunhu rekwachinang'anya wachitambudzika. Inini ndikaroorwa mumusha umomo, ndikasvika ndikajoina unherera uhwohwo. Tikagara nevana wanin'ina wake, tikagara mupamuya. Tikavaka dzimba dzedu 1999, Mwari azobatsirawo taonawo kuti kwase kuwaka imba yekumusha. Tikavaka dzimba dzedu 1999, tikagara mumba medu muya. Tagara kudaro ndaichengeta wanin'ina wake zvakanaka zvekuzosvika pakuti akatodipa mombe 2020 musuru yekunditi wakaita kwakanichengetera chi wanin'ina wangu. Zvadaro ndobva tagara panyaya yemimba akaziva kuti mwana asi wake ichiri nhumbu. Akatoti ini handina kutaurira ndini, ndazvinzwa ndozviri kutaura kuti nhumba izi yangu, handina kubvuma. Ndakangoti manzwa nani? Akati kana usi kubvuma roora aibvisa. Mushure memashoko yachibvisa roora zvechokwadi zvataurwa izvi, akabvisa roora asi haana kusungira. Baba wakabvunza akati baba ini handisi kuzosungira nekuti ndikunzwa kuti nhumba izi yani haizi yangu. Baba wakanyarara akati wazvinzwepi? Bva zvagara zvakadaro. Tikagara mwana akuti agore adoda kusvika 2 years vakuenda kutora birth certificate. Baba ndobva wauya wakati mwana wokutisa birth certificate haasi wako. Akati nini? Ameti wakapindura natudi akaproceda akatora birth certificate. After that mwana akakura achiendeswa kuchikoro achizviziva kuti mwana haasi wangu. Achiendesa kuchikoro achidini kusvika mwana akura. Iyo depression yari kutaura iyo wangu wakuramba wachingomudza kuti mwana haasi wako, mwana haasi wako, mwana haasi wako. Ndobva atanditotora ma-DNA, ndobva taenda ndobva anowaratidza ma-DNA test aya. After that wakati mwana ngaende kumusha kwake, ndobva wanomisa kumusha kwangu Ma-DNA akabuda sei? Akabuda achinzi mwana haasi wake. Ndobva ati ndozvabuda toita sei? Awakati mwana ngaende kumusha kwamai wake. Ndobva wauya naye zvechokwadi. Ndakaenda kubvunza tete ndozofa. Makagudzikana kuti azwa. Ndobva adini mwana ndobva adini ndobva wauya atokura gore ra 2023 2024 mwana ndobva auya unaonde kwachiweshi zvikanzi mwana chakumucheta kumusha kwamai wake ndobva iswa kumusha kwangu inini kubva iswa kumusha kwana baba zvikanzi tsvakai chinyi gomba renyu. Baba wakati ayo tadini tazviziva tikutsvaka gomba. Wauya kudaro nemwana mukoma wemurume wangu mukoma wemuyu akati wana baba tazviziva kuti mwana haazi wedu, tikukumbira kuti dzokere nemwana kuHarare ari kunyora metsi. Saka tikamusiya pano tadisturba mwana. Wana baba wakati ai kutorai mwana mudini mudzokere naye. Bva watakura mwana akadzokera naye kupi
kuHarare. Wasatoenda kuHarare, shoko bva rasvika futi zvanzi mwana ngaende kumusha kwake. Tikaenda tikasimuka naumwe kwachesho wari munhu tikanosiya mwana kupi kumusha kwake. Zvakatopera zvakadaro. Mwana akakumbirwa akadzokera kunogara kumba kwaisogara achinyora metsi. Apedza kunyora metsi mwana after DNA test yaitwa mwana akatroswa driver's license nemurume wangu. Mwana achitorarama as usual. Saka ndoshati depression yawo kuti azofa 2024 nedepression yemwana. Mwana ane 22 years waakaziwa kare kare kuti mwana hasi wangu chiri nhoo. Saka ndikushaya kuti depression yakutaura nhasi yaakaita ndei. Ndozvandiri kushaya. Saka ini zvana ichida kutaura kuwadare kuti zviri kutaurwa navarume vano zvandiri kupikisa. Kuti nini murume wangu haana kufa nedepression yemwana. Mwana akamuziva kubva ichiri nhoo kuti mwana hasi wake. Chakasaka kuti asida depression chekuti wana baba waiti mwana hasi wako. Mwana hasi wako ramba mukadzi kusvika munhu aita depression kusvika munhu afa kana wari kuti akafa nedepression but cause of death anoboti depression. Imi manje anditi murunzi papikisa mukadzi zvese havanapikisa sure basi vari kuti haisi cause haisi cause yakauraya hama yenyu nekuti murume hama yenyu yakanga yatoziva kuti uyu haasi mwana wake. Saka ndechifunga kuti mbomera ndechifunga kuti mungapikisana kuti aurayiwa nemwana uyu here kana kuti aitwa sei. Ndechifunga kuti mungabvunze so what murunga kuti tingapaite sei, muchibvunza mai vabereki vacho varipo tochiita sei. Pane zvinhu zvirikuitwa zvakawanda tochiita sei. Mukadzi akati ndakakanganisa orai nekuti ati akazviziva murume wangu. Anditi mukadzi zviri kutotaura kuti akakanganisa kukanganisira imimi wekwasamaita zvichiburikidza nemurume wavo, asi murume anenge aisada kuti zvitauro kutaura. Sakani aimbomira tiri kwavo ndiri kutsvaga solution. Hamudi kubatsirwa kuti toita sei. Let's give them chance yekuti sakani tochigadzira zvinhu zvedu sei, because mune question yekuti mwana uyu angapuwe nhaka here asiri wamukoma. Handiti uye mbenge mune nyaya yekuti saka kana zvakadai tinogowa zvinhu tichimupa here. Handiti pfungwa yanyengere ingoti munogowana nemudzimai kuti mudzimai watora zvimwe zvosara kwamuri kumurume. Ndopa pane pfungwa dzenyu ndatipambe kana zvirizvo hamusi wrong. Inyaya dzinotaurwa mumatare idzodzo manje. Uyu yemwana aitaziva kuti tese wekwachiwesho anoziva kuti haasi mwana wavo. Avana tezvara anoziva kuti haasi mwana muzukuru wavo haasi mwana wekwachiwesho. Kana zvadaro zvaclear hapana achada kuziva kuti anotora umwe ndiani. Ava ndo vane mwana wavo vakatsvaga vega anditi asiri wekwachiwesho. Saka mungatadzere kubvunzana naanatezvara tochiita sei. Umwe naumwe wotaura pfungwa dzake, imwe motaurawo pfungwa dzenyu. Pfungwa yetebhuro yoitwa pachena kuti kana yakadai tochidini. Tiri yepfuma is another issue. Haisi nyaya inonetsa nyaya yepfuma. Ava kana vachiziva kuti vakaita wrong vatozviziva kuti murume wangu akafa achizviziva handizvo zvakamuuraya, asi anga atozviziva kare. Saka imimi you come out kuti munofanirwa kubuda pachena. Muri kuda here mukadzi aripe kwachiweshe kukanganisa kwaakakuitirai. Moenda kupoint kuti nyaya ipere. Kana vabvumirana nazvo motaurirana. Kana vati hayi nekuripa handidi
handigoni handiti inyaya inoiswa padariro yotaurwa accordingly zvinoita kuti imi musununguke avachiitawo zvekusununguka navanzwa rumirwa rwakanaka rwakareruka tserenga ichifungidzira kuti taitosvika kuvatanga tichitya kuti nhasi munomu ndichanonge dzambwe but ndaona kuti vakareruka. Pane pamuda kuwedzera ndichida kutaura pekuripa kwamataura nyaya yakati yataurwa bva yaenda kwasabhuku murume wangu ndobva ati inini mukadzi wako ndiri kudini ndinomuda asi kana aine zvaanoda kundiripa ini ndoda kudini kuti andiripe ndobva ndadayira mudare ndikati shokwati ndakatadzira murume wangu ndoda kudini kumuripa wanhu vakati aiwa it's a pillow talk munotaura mega muri wairi tataura muri penyu papi pano chiendai ndobva taenda bva tataurirana nemurume ndikati ininika chandokwanisa kukupa ndokwanisa kukupa mbudzi 4 murume wangu akati aiwa zvakanaka zvakadaro chirika ndinotaurirani hama dzangu takuya muna December takuda kuya kumusha ndobva ndafonera bamunini wari muno bamunini tsvagirewo mbudzi program yedu yaida kudini kuitwa maiguru zvine zvitamu Christmas dziri kuti netsei asi takuda kuenda kuNew Year wanoridisa mbudzi kuitira maschool fees alright baba nditsvagirewo mbudzi baba akati ai ndatoona 2 ndobva ndawana asi dzimwe dzacho idi dziri kudini dziri kunetsa murume wangu ndokuti hai wambudzi tinodziwana handeipumusha tinoita nyaya yacho handiti ndobva tiri kudaro muprocess yekudaro murume wangu akastroke ndobva ashaya mbudzi hadzina kuzodini hadzina kuzobviswa ndobva taita dare kwachinyang'anya iri nyaya iyoyi yekuti mbatya dzogoyo riini wakati tanga waripa sekutaura kwangu ikoko ndikati aiwa kuripa ndandagara ndiri paprocess zvikanzi zvakanaka patatsvaga mbudzi takatsvaga mbudzi tikadziwana 4 tikati mbudzi dzaapo bvawarapa hatidi mbudzi dzigara nadzo saka handizivi kuti ndo patakagumira kuti saka chii chimwe chandingaaakaita inini maonera ndoita matauro arikuita mai ava amen maonera ndoita matauro arikuita mai ava pane pandiri kuona vana Samaita pamuri kunetseka henyu mahara pamamusingafaniri kunetseka imimi munhu wamunofanira kuteera mumashure munhu aritaura zvinhu zvake zvawakanga wachitaurira nehama yenyu imimi handiti zvitoita mudare mamakagara muno handiti ava vakataura romwa handitika imimi ndimutore nemunhu wacho imimi aritodzwa kuti zvatakawirirana ndizvere kana zviri kudini bozi pana pari danger pakuti munhu musati bozi kana aiwirirana nemukadzi uyu handitika haafari futi kuti imimi mudzvanyidzire mukadzi uyu kana aisawirirana nemukadzi uyu haafari futi kuti mukadzi uyu abhenefite imimi musingawani zvamaifanira kudini kubhenefita icho ndo chinonzi chivanhu chinoenderana nedare rinoi saka inini maonerana ndichiita ndeyekuti panyaya yeprocess dzekuti ava vakanga vaine process yavo yekuripa zvavakataurira ndovada kuripa imimi kana mama musina kuzviudzwa kana mama makadii kana munhu akati ada kuripa zvaada kuripa ndo zvinongonzi ndo zvavakawirirana kana zviri izvo isawa mogashira zvinhu zvamapuhwa izvozvo ndo zvamadii zvamogashira iarinoziva ndo zvamagashira mopfuura. Next issue pane nhau yembatya dzemwana wedu zvinhu zvemwana wedu ndezvipi oti ndeizvi chero akasiya zvimwe chero akadii zvamapuhwa zvenyu zvemwana wenyu ndo zvamodii chete zvamogadzira kana paine pamusiri kudiwa neava vari kuti apa hatipabudisi pachena handitika asi mine chekuita pachinhu ichocho imimi ndimi mune munhu anotaura kana achida kuzotaura saka naakuzotaura ndo pamunongobvunza kuti payaka imimi takati mukati imimi zvakati isusu kwedu isusu takapedza wana handi makatipa here motomira saka nyaya yedu iri kuita ndeyekuti imimi vana Samaita mune zvamuritotagira kuti panofanira kudai kana mwana wedu akadai panofanira kudai pane nyaya yataurwa apa inini yekuti ini handisingazivi kuti mwana uyu anga aine age yadii but patazoona kuti mwana uyu akakura parotaurwa zvonzi yakabva iri nhumbu ikabva mwana akakura akasvika kunzi akazombodza kunzi akambokandidzana achinzi ari kuenda uku achienda uku
but tinoita kuti hama yenyu imimi yaitwa interest nemwana ichito kuti ngauya adai vakatobatsira futi vakatoresa drivers license iya hamusipa padare iro razvaitwa vanhu tu vaita zvinhu zvani asi ava ndo vari kukudza ndo zvaitaurwa nehama yenyu. Saka kana ava vachinyepera hama yenyu imi musakasike kuti hama yedu haina kumbodaro nokuti hamusimi murudaro pari zvino. Ini nhangu ndiri maonero angu ndopana chiona dai mapava kana muchovapa karomukawo vaite musha wese nehama dzacho dzichimirira sezvadziri kuita so dzichimirira imongomira penjere pangoti zvinhu zvehama yenyu zviklike hama yenyu izorore zvakanaka. Rikandiwezere pakuda kuenda pokuti ndambonzwa wachiti izvo mai ava pane dzimwe pfuma dzinenge dzakuparadzwa dzichibhenefita mumwana uyu ndedzipi? Nekuti pane nhumbi dzakagovera, saka nhumbi pfuma yamafoni yami yakubhenefita kumwana asiri wenyu ndezvipi? Reason yataurwa ava magwaro anawo mai avo maiguru vangu avo kuti izosvike kuti wakaenda kwamaster of high court waisirwa eviction yekuti wanga uri kuisa bongo. Mirai wataura matitika wakashoreke asi wani waroora wakawandisa ine zvichitiko chiri kuti kawarika ndoonuka wekutanga hazi nemuroora wekuti anobvira aita mudzimai pamusha. Tina mukoma wakuru vanonzi mukoma Farai wakabva mudzimai wake akadzimara kuenda asina mudzimai asi akabvira baba wamira nawo mudare kura zvakaita semunhu era yakuitura samaita makusanganisa nyaya samaita pepa riripa Samaita ava ndavambomera ndinoda kuti ndetsanangura nyaya mamiriro ayo. Zvimwe zvacho tinonakirwa nekutaura tichipinza manyepo mukati. Wana atezvara mwana wangu avo takanga tisiri sabozi yekuti tisvike patiri nhasi kubva kushaya kwaita mwana wangu. Mwana ashaya ndingangode kudzoke mashure unyazokuti munyazo unzwa zizere. Mwana ashaya ini ndakaziva kuti mwana zvafa ndafonerwa vana vari kuko havagoni kutarisana nemukadzi uyu because ini ndii ndaiziva kugara kwemwana uyu nemurume wake. Saka ndakati inini musasachemere mukadzi uyu, chemerai pana. Tikaita saizvozvo right, taita saizvozvo takafambira mwana wedu tikatora mwana wedu of course anga agumbuka tikatora mwana wedu uyu akabva atiza kuya kumusha takasvika ako bomba right. Handina kubvunza tasvika nemutumbi tikaisa muspeya vana atezera hatina kuwataurira sevanhu taratidza kuti takabatikana. Taifungidzirwa kuti vachabvunza mwana wavo kuti iwe zvauya mutumbi uri kupi, vana kubvunza vakanyara vataregedza kure wataurira ndini baba ndiripo takaregedza kuwataurira which is correct right. From abseni takagadzira mutumbi imba yemwana wedu tikandorasa mwana wedu tichingobuda kuenda iwo ndemuru vakabva vabuda vakaenda hapana akavabvunza tavasara kwabva tangogara kwapera 4 months idzo dzapera ndo pakazouya vana atezva kana imuri kutaura mawachitauraka mobuda muno mobuda muno because mimi pamene muchitaura awa wana kutaura tagara 4 months tanga takatarisira kuti muroora achauya totaura nemuroora atitaurira natesa taitaura nemuroora kanti noni kumete zvinokumbirwa natesa haana kuuya muroora akazouya akutondimangara inini kuti ngei musiri kubhadhara musiri kudana kugwama dzimwana wenyu. Ndikamubvunza kuti pakaiswa kudombo gwada murume wako unopasiwa here akaramba akanyara nhasi waakuda manje kuti vachadzigoya ko pakati pesira pamwedzi yese 4 iyi wakanga uri kupi ende waiitei? Ndizvo zvimutemo zvaunoita here kuti munhu akafa unomboenda wozodzoka woti gwai mbacho zvoreva kuti iwe wanga wasikati kuti hembe zidii dzigoye waonei?
nhasi yokuti hembe dziyeni dzigoye kana zvodaro hazviiti. Mwana wakabereka iwewe ndiye akaisisa mwana wangu stress, kwete depression, stress. Doctor ndo zvakataura akaisisa stress yekuti afe, kuti akadhiringa one side tsinga mbiri ibvamwe achibva hana kumboita 2 days aibva. Saka mwana wako iwewe ndiye akauraisa mwana wako. Saka zvotoita ngezvekuti manje kuti iwe tiwirirane chitanga wabvisa zita rangu pamwana wako, then totangira ipapo. Vamwe vacho vakanga varipo vanasisi vacho vati nowakacho zvakadini ndakakanganisa ati zvakanaka makadini makanganisa chaenda kutaundi unotaura nevakomana variko. Kana mataura nevakomana variko vanozouya nenyaya yacho iyo. Ndii ndakataura sabhuku vharai nyaya sabhuku akati vharai nyaya iyi inoramba yachinetsa. Sabhuku wakataura kuti ini ndadii ndaitaradza ndokupai tsamba here yekuti ende kwashe kana kuti kwamama. Takaramba tikabva taparara, tangoparara ndobva takazonzwa sovotora chimbudzi isati nombotora nyaya yembudzi kaisi. Sabhuku ndikamuti sabhuku mbudzi dziri kutaurwa tangotora mbudzi here. Sabhuku akati kwete. Ndobva zvadhiropa achibvabva ndobva akazoya nemupurisa okusunga inini waina sabhuku iwa sabhuku nehanzvadzi yacho nevawa nemupurisa. Ndikati imesa mupindi ndoda mupurisa ada kunzwa zvaridi sada kutaura. Sabhuku mupurisa achibva apinda anamutsanangurira panapedza kumutsanangurira aibati uyu muneighborhood nengomasha right. Tamutsanangurira akati wacho chidadii asi vanhu havati havasidii havasi kumira ati it's okay zviri kwaari right. Wabuda waenda after a day ndikaona samuel yawe ndokwasaba kucivil court. Ndiri kutukwa, ndiri kuitwa zvakawanda nemuroora uko ari kuti haasiri tezvara wangu chaiwo chaiwo, nditezvara munin'ina watezvara wangu. That's it's okay. Ngatenda kukoti, tasvika kukoti ndojasi ndakavhunza iwe tive tinzvo ndiori kuharasa muroora ani muroora haagaripo pamba pacho muroora anogara kutaundi muroora anogara kutaundi ina handigari naye handina chekuita naye. Aiwa mutemo unoti izvo ukangotuka munhu basi unopuwa pisoda. Kama napuwa pisoda yekuti ndisataure nayo it's okay. Ndakazoti it's okay. Nditaiza mwenga pabva ari papisoda yekuti ndisataure naye. It's okay. Tichimbobuda mukoti imo tangoti budai mukoti aibva ndakuti tisina kuita edisini pakunogeti aibva atendera kwabva ndimangara abva aenda yemuroora kuti mangara aina hanzvadzi yake. Ndio ndio kuzviziva ukandakwira bhazi kumba fore ndienda ndikuenda kuharare ndikandatofonwa ndiri sanzi kwauya samuel messenger of god kune zvandakasvibiswa nezuro wow zvanandati asainai fomo iyi ndini chikudzwa ndobva asaina akadzwa ndaenda ndobva ndadzwa ndatenda kukoti ataura kuti ndiri kutorerwa mombe ndiri kutorerwa mbudzi ndiri kudzingwa pamusha maallegation auri kutsvaka ndo anoita kuti titaurirane here mumusha. Majasiti chibva atonga nyaya yake saka imimi hamuna kupindura mabvunzo emapuwa saka enda munogadzira mapepa simatorogadzira mapepa ndobva tauya nawo bva tapa majasiti ndobva abvunza kuti unopindura here ibva ngoti aiwa ndikuti unopindura here zviri kutaurwa izvo enda undoreply zvataurwa ndobva tabuda ndokubva aenda kwakundoreplya kwakubva auya musi wekupedzisira watakaenda hapana chakangotaurwa chakawanda mese chakangoti right mauya musi wa19 judgment right ndobva taenda tatazoenda musi wa19 right mese akawerenga kusamariza zvese zvairipotwa akataura kuti mai nyaya iripo ndeyekuti imimi vanhu ava vakagumbuka nekuda kuti makaita cheupombo mumusha mavo. That is word ndakataura naye iwo uyu akanga aripo akanga akumirira ndeuyu right
imiwo kwachweshe kana muinde samuri kuda muenda kuna master of high court ndokumauti wamandokumbura muri achivapedza ndikatapuwa chii zvinoiti zviri kuita ngezvekuti panatesa ramwana wangu ari stable nyaya irikutaurwa mudare muno kana tikateerera imimi neava nyaya yauya mudare muno nyaya yauya yataurwa nemurume akagara handiti nenyaya dzakutaurwa kuseri uku dzasiyana. Ngatibatsirane ipapo vana Samaita. Nyaya yapinda ikataurwa nemurume uyu mudare kana mukamuti adzokorere zvaataura kana kuti pane vandaona vanenge vachiita kunge vari kurekodha vakaplaya audio yanhingirinwa handiti yakasiyana nezvaakutaurwa kuseri, nekuti nyaya mukati yataurwa apa mozoti mune mine dzimwe dziri kuseri dzorega kubuda apa zvinopa kuti dare riite confusion. Bozi nyaya iri kubvunzwa ndeyevanhu vaviri vakagarisana papi apa. Saka zviri kuratidza kuti nhunha dzenyu dzenyaya dzenyu dzedzamiri nadzo maisa apa, nhunha dzise dzevanhu vari ukoko vaisa papi apa. Saka moya matemba vanhu vaida kuti vanopedza imimi kuzongotutsira chete mbichana. Saka apa zvinoratidza kuti hatisati atotanga kutaura nyaya apa yatotangisa, bozi nyaya yataurwa naSamaita avawo yaratidza kuti kutori nenyaya dziri kuseri, vatori nehasha nenyaya dziri kuseri. Samaita vapinda vavo vatoda pane nyaya dzavakatoitirwa neavavo, but cause of problem yacho iripo. Iyo cause of problem haisi kuda kutaurwa nezvayo kuti isolvwe iyo ipedze nyaya dzese. Idzi dzese dziri kumuka kuseri kwechinhu chakaitika kudhara. Saka isusu imimi hamusi vatori nehasha dzekuti zvoni zviri kuitwa nemuroora kuna baba izvi zvapana akambozviita handiti. Hakunawo futi akamboitawo mwana mumusha menyu handiti. Hakunawo futi munhu akambofane firo dzipi idzodzo zvakangoitika papi apa. Saka zvinhu zvise zviri kuitika nedare razvino muroora acho achizviita pa zvakatoitika neyeyu. Saka kana tichitaura nyaya totsvaga chinhu chakonzera kuti zvinhu zviitike tosolva izvozvo pera. Kana paine pakatokanganisika ende matombobvuma dai mamuri kuti ndirisei hangu ndatokasikawo paenda pekuti mwana wedu afa isusu. Vana tezvara hamuna kuvashuma nhamo. Vana tezvara havasiwo munhu wamuri kunetsana naye. Munhu wamuri kunetsana naye ndimuroora wakaita mwana mumushamani menyu handiti. Ndiye munhu wamami nemhosva nanu naye. Saka inyaya yangoripo ndekuti ana tezvara mukwasha yenyu yadi aenda parefu. Saka asi kana mine nyaya dzenyu mazopedza kuti asana baba tine nyaya biya yatinoziya yaya yakanga yazodai-dai haina kuzodii kufamba tikada tisina problem nasi. Asi nenyaya kuti imimi ana tezvara makatobva pakufa pakaita hama yenyu nana tezvara musiri kutoonana vakatonoita makuwa vakaita ava nemwana wavo kwautonobhiudha zvinhu kwabva zvato dai vachimira pichana vachipedza tozobvunza kuti saka chitibatsirai pane pfungwa dzenyu muda kuti tidii kana kuti zvamauya matizo because varegere vaputika kana vaputika tochibvunza ivo Samaita kuti saka ndikana nyaya muchagara yakadai here muri kufunga kuchiisa taura yani Samaita tazvinzwa uyo aona bedzi kuti marwadziwo saka ari kuti sekuru manyanya handina kunyanya ndaingoda kuti nyaya ijeke ndokutaura vananga ndiuya kuita aiwa imimi kana muda chijekesera zvakanaka jekesera tozodzoka kunyaya kuti what is weight ndokune nyaya yedu chete yekuti saka ichapera sei ichaitwa sei. Tonzwa pfungwa dzenyu tonzwawo pfungwa dzana tezvara toona kuti mese pane zvinogadzirika asi nyaya yacho ndinotoona kuti yatopera because makawana vanhu vakusvika kutaura kwamasvikawo achada kumwe kunosara kwakati ini chandanga chikumbira ini ndiri pachochi but ndiri mwana pachochi nyaya ndikukumbira ini ndekuti dai tanga tawirirana nevanhu vakasira
muri kutadza sei ndepapasara kuti muwirire pasati pawirirano ndepapa uyu ataura nyaya yekuti mwana uyu ane zita rekuti chochi ngatichinjei zita iri aitwe sinemu yake chaiyo ndopekutanga. Chechipiri inini ndiri kuti nyaya ikaita maemotions haitongeki haigadziriki. Inini ndiri kuti inini vanhu vakashiri vanhu vakati kwachiweshe hatiri kukonana ivo vari kubaziva avo vari kwachiweshe vari kubaziva but panoshanda chii maemotions. Saka ndiri kuti ngatimbobvisai maemotions titaura kuti baba tabvisa maemotions toenda panhau yenyaya. Nhau yenyaya muri kuenda pekuti ava varamba here kuti mubvise zita ravo kana one day kana musumwe kana musumwe nhau iri kuitwa ndeyekuti ukama hwese kwachiweshe vamwe vanga vasingazivi kuti mwana akanzi akazikanwa airi nhumbu kuti haasi mwana wangu. Isu takatofunga kuti mwana uri kuti tizoziva kuti haasi mwana wemachiweshe takaona nebeba iri zvirai kana kuri kudaro nhau yekuti mukomana akazotora beba akandoritorerei kana akaziva kuti nhumbu haisi yake. Ndomubvunza ngokutanga kana akaziva kuti nhumbu haisi yake kubva forumwediko waya akatotora beba iri maida kuti agare sei ndiri kuti nini paiva nekuramba iwo wariti wanoziva zvawaiwirirana asi weukama isu tisingazviziveukama manje nhau yamaiguru nabaguru covid yakatakari ngoma chilifonera avo watiza vasouth africa ndoenda funga kuti imi manje mukadaro madzimba tinopedzera takuti munhu wese ane hasha wese kuda pane sare nevanhu vari kwamaakudzoka nyaya yange yapana vati wese ndo baba venyu ndowati imi muri varume vakatorerwa mukadzi saka ni bp yatakatera imi nyaya yacho haiperi because tinoda kuti idzokorere pana baba. Munogona here kugadzira nyaya yaikusiwa nababa? Ini nditori nemubvunzo wangu. Muda kubvunza kupi? Muda kubvunza kuna mainini wangu. Wekuti izvo mainini ndiri kubvunza kuti izvo pamakanzi mimi muite mwana neumwe murume mamakatenderana here naTobias? ndosaka mukana makuziswa kuti mwana haasi wangu handiti kureva kuti haasi kutogutsika haana kuka akatoziswa ari tokuzisa kuti muziye imi kuti mwana uyu haasi tori wangu handiti saka ikokoko ndokatataura kuti dai vanga vakatozviwirirana ka vasi vatotaura vakanyararana zvino vakakuwirirana handiti penge pane nyaya munomu yakafanana mukadzi akanyangwa nomwe murume vabuda munomanya nodadziripo. Saka nhasi imi mauya nayo yakangoita saiyo. Hakuna anombosekerera nyaya yekupindirwa mumba make nemwe murume. Vamwe vazhinji vanotourayana. Asi kana yaita hapana nyaya inopera isingaenzaniswi. Ende mimi zvamunofanirwa kuita vanondityisa mbuya kubhuma zvese kuti zvakatoitika kare. Ndokodechitata saka ndisingadi kuvabvunza. Ndetofunga kuti kubvunza mbuya kuda pamwe zvinozoita hondo. Vatobvuma kwete kwatopera basi kana makada kutaura zvakadini hapachisina because vari kutenda what happened. Indenda kungoda kuda kunzwa kuti hino zvazvatai imimi baba vati muri kufunga kudini nenyaya iyi, muri kuzoona kuti mungaipedze sei because nyaya hakuna nyaya inogara yakadaro. Iyo ndezvaita nyaya yenyu yakutodzidzisawo vamwe kuti usabate don't touch this buttons dzinomutsa motikari. Saka ndo zvaakutozikanwa nevanhu kana menyu imo. Saka nemi chitaurai zvamunoda
tezvara wenyu vari pano, mukadzi wenyu ari pano, zvekuti zviya venge vambori kupi vazoya nhasi zvaita sei? Dzapera idzi. Wakaona munhu akuuya musina kumutsvaga anyiswa. Murikuzviona here? Murikuzviziva here kuti vanyiswa? Saka muri kuda kuti vanyiswe chirume. Ndinoziva kuti zvandinotaura zvandichataura zvinogona kurambika. Nani? Naivo. Hairambike ndodarira. Isu tiri Muritaurayi toona kana yarambwa tese taakuisiya yakadaro. Kuti zvitinakire zvisununguke vabvise zita iro riri pamwana wavo. Iro rabvumwa kudhara. Vakanga vabvisa iroro hapana chichanetsa mondizvo kana chimwe. Toita kuenda mberi nenyaya dzimwe dzese dziri mumashure tedza kufamba kuenda. Pane pawangaribvisire pano here saka zvingakuti havabvisiri pano vanongotipa mazuva muripo kuenda kundogadzirisa. Ndo basa rehurumende unobvara nogadzirisa robva rabvisa zvakapera. Zvakapera motitangisa. Hapana chatinongotangisa mondizvo tinotobva tangogadzira zvinofanira kunge zvichigadzirwa iwo nesu. Matiri kunetsekerera. Hapana nyaya. Ora chimira yatikubvunzirei. Ini ndinoda kubvunza tezvara wayo. Chii chingakunetsei kuti Tobias abe? Munonzi ndizve baba? Joshua abviswe pamuzukuru wenyu. Pamusoro imani. Ini pachangu handioni chinomborema. Pakutaura kuri kuti panyaya akatobviswa munhu akatodirectwa kumusha kwake achiri papi. Kana tichipindura tiri kubvunza kuti zvingakunetsei here kuti samaita abviswe mumusha menyu? Ini ndinopindura kuti nini hapana chinotinetsa as soon as kunyange nhasi wachizvikwanisa ngawabvise zita iyo ngawabvisa zita remwana. Pakutorwa kwebhethi rina baba namai handiti saka ndofuti vanoenda vari baba chii namai unosvika unobvisa sakubvisa kubvisa kurikuda ava neava vanonyora after iye mudzimai ndi anonyora after wasainirwa then kana wasainirwa woenda kumakombe undobvisirwa haikobviswi njeni. asi uyo akazi ndikiri nane ngaaripo kana wachida iye wavarenda kuti vanobvisa. Munoziva here kuti chitupa munozviziva here kuti munhu akatorerwa chitupa ine wrong path anodzimwa izvozvo zvisingambonetsa hamusweriko. Musazovanika zvinonetsa. Zviri correct. Ndakatobvisa vamwe vanhu muno. Ini ndozviziva ndakabviswa mwana vana baba vangu inini ana baba vangu vakanga vakanyoresa uyu kuti mbaimbai mukuona muzukuru kuti mbaimbai yari muzukuru inini ndapo ndakazoti hayi toda kusunungura vanhu ini ndakatoita nyaya yacho kwarusato ukanzi no problem itai tikatozviita nguva dikidiki hazvina nyaya chinongodiwa kunyorwa mapepa kusainini hapana chinoripwapo. Iwewe kana wazodawo kungoripisa munhu kuti wakasenzerei zita rako it's another issue asi apa panyaya inenge yatopera. Cheri kungodiwa apa chete hazvina mhoto ndikaroora mwana wenyu ndikashaya kuita mwana handisi mukwasha wenyu ndiri mukwasha hazviperi saka nemi hamupi makapera kuita mukuwasha wekwavo mungoripo asi chete maakupambisa the other way round because dai vange vari mufambo wangu ndovaipedza nyaya vega ende maitovatovo kuti haiwa
apa ndati dai musamanikidze zviro kana hasi wenyu hasi wenyu murikuona saka ndo zvinhu zvinoita hazvina mhosva zvinogadzirwa asi mimi magadzirisa kana muda kuripirana yaimwe nyaya muda kundiripiri wasted my time nekudai dai makazodai izvo zvinotaurirana saka ndichiri kunetsaya pachiita maita haikona kutendereizitaratisi kuda Kambana tsano pane zvinhu zvatakatenderana pafoni tichiti ngatisaitai zvinhu madobi epadare tinoda kuwaka ukama kubatika pane paya kana mapinda padare umwe anotaura point yake kuti ahwine nyaya yake but panapa hatina kuya kuhina nyaya hati haizi nyaya yekuhina but inyaya yekusolva nyaya once and for all. Saka ini ndotenda nekuti vanhu vakatenderana kuti mwana taakundobvisa tinenge tafamba ndo yoga yakanga iri nyaya ndo yoga yakanga iri nyaya then chechipiri handizivi pada kunga taakufamba zvakanaka tese yes vanhu vanogona kuti varipirane kuprotecta wananhu marriage because munoiprotecta nekuiputira whether kunhikinanda ndoda kutenda kuti maiguru havana kuramba nyaya yavo pari triki patingangoda kuti tingwarire inyaya yayo kuti maiguru nemurume wavo ndo waiziyana vari vangani katingwarire chatiri kufanira kungwarira chatiunza pano nhasi imba yamukoma wasisipo mukoma tiri kudare redu isu ravarume wani zvawaitaura muri kuvaona nyaya yacho iripo even patakazoenda kwagoregore ndiye akanga achituma tiri pasi pemangu warume ndikabvunza kati mukoma machikudii tikanzi vakomana ndikuda kuti imimi muripise mukadzi wangu ndikati mukoma yemuri kuti kudii taurai zvikanzi ndati kana ndakupai nyaya yangu kudare zvino tiri ndaidini ndaitadza imi sedare chiita ichii chacho nyaya yacho mwana ndotendera mambo wabhotaura nyaya ino nyaya yakaitika mukoma wakafa muna December tikatoinyarara tichiti hatidi zvinotishupa isu ngatisiyane nazvo tikatosiyana nazvo tingatiite izvipi isusu tachiti isusu zvekunetsana hatidi because ndomwamaigunda vataura kuti imimi neni handina kuziva ine mhaka yokuti muri mukadzi wemukoma wangu no ndikavataurira vandikati imimi neni tiri vanhu vekuchechi kumwe vakashitire odha wangu taisafanira kunga tiri mudare muno but dambudziko rinekandovanatezvara vakasaremekedzana munoita matambudziko aminayo ekuti vanhu varovha kubasa nhasi panzvimbo yengotadza ari kuno anofanira kungoda musoro uyoti ndinogamushira hati muri kupona vanhu votofambisana zvakadii zvakanaka but chinhu chihombe ndechekuti I think tsano vakaona kutiwo tine nyaya dzedu dzatofanira kutaura vana tezvara wasipo vana tezvara wapindiri panyaya yembatya dzedu ndedzedu mukadzi ndewedu takaroora tine nyaya dzatofanira kugadzira even vakaona vana tezvara as if hanzvadzi yavo yadzvanyirwa garai ikoko tigadzirise nyaya dzani isusu nyaya dzedu saka ndiri kuti kana tikatenderana izvozvi kuti ngatimuvhei forward tibvise zita remwana tiende mberi zvinotiita kuti even zvatogona kugowa hapasisina mibvunzo yakadini mibvunzo yakawanda hati muri kuwana mukoma takavabvunza naye mukoma mazuva anaya vanhu vakuita zvechirungu pamakaona DNA test makadingogara muri wangani muri 2 motopedza zvamuri kudini imimi zvamuri kuda but mukoma wakabva kutauni wakauya kuno wakadaidza chii what I'm saying is patiri kutora nguva yakarebesa tisingasolve problem tiri kuti nyika izvidini izviziwe
yobva yafamba kwese kwese sezvo ndisingaitiki. Saka ndiri kuti yekutanga yacho nyaya yadyara zvose izvi ikasolvhewa zvimwe zvacho zvise zvinongoti but zvandaingakumbira maiguru manje ndezvizvi, avo vana baba ndo wazvarwa naMisheki tezvara wavo, mai vamwe baba vamwe. Kuchivanhu chedu hakuna anonzi hawasi baba vamwe. Uri kuona nyaya yacho iripo. Ndo pandoti ipapo maiguru akasangwarira ipapapo panotiita kuti tisafamba. Ndiri kutaura kuti kana maiguru akaona baba wangu inini, even neunhu hwavo vanogona kufunga kuti hausi right. Because to be frank with you, pane dzimwe nguva dzokuti baba vanogona kushaisha. Asi ofisi yababa inoramba iri ofisi yani yababa, because pavaisungisa muri kuona nyaya yacho mhosva ichisvika haisviki kuna Misheki. Misheki akatodini, akatofa. Amuona nhasi yezvinezvi tiri panapa ndiTobias here akagara pano padero. Asi but Tobias paaita zvinhu zvinozipa achipo, achiri mupenyu. Ndokuti taemphasiza kudare kwaGorekore, wakomana ngatisaitai nhondo padare, ngatimake sure kuti tasolva nyaya dzedu nguva iripo. Inini mavonero angu ndeyekuti kana mhuri dzedu mbiri idzi dzikaremekedzana kuita dare chairo rokuti tinofamba, tinogona kufamba tikaenda mberi. Ndo mashoko angu yandinawo kuti kana tikatenderana iko pana, because nyaya inonetsa nevanhu vokunde kuti vanhu ndezvekuti vanhu vanogona kutenderana mudare but vachingobuda wakuita zvimwe like zvana achingopa ndikupameza asi andidzokera mashure. Saka wakambonditi uyai tisangane titaurirana. Chandakasvika ndechekuti wama zvandakamboita wamarket square zviya futi ndinogona kungozviita kuti ndikasara ndakadini. Saka muchaona kuti once tikabuild that trust, vari kuno vari kuti iyo situation yakakukanganisira but ngatifambei tidai nyaya dzedu dzinosolveka zvekuti handivoni any problem zvekuti ipo patatofamba ipapapo kurava kuti vanotezvara nana baba venyu vakati iwe mwana wangu sikani mwanakomana imi makadaro endai mundodzidzisa zvinhu zita iri chibva makatsununguka here. Ini ndakatopindura mubvunzo yenyu. Baba vangu pavakasundiswa namaiguru ndakataura namaiguru musasungise baba, sungisa ini. Maiguru pavakaramba ndakati ndokumbirawo baba ndiwane power of attorney, because baba wagona kumira nemuroora mudare. Saka ndini ndichauya ndonomira nani nomudzimai wangu. Kana vakati nhasi, kana vakati mangwana, tinotoenda, because ndo zvatakasarira pano zvepano panyika. Tisu varume wavo uyu kunyange Tobias akabva tisu varume wacho ndosaka takagara pano padero. Saka we are more than takatogarira izvozvo kuti zvese zvinosolva maprobose. Muchaona kuti tichafa futi nestress tikasangwarira nenyaya dzinosolva. Wana baba wenyu havo nevarume venyu vakati endai munodzidzisa dari mwana chero nguva. Saka pari kunetsanwa ndepapi apa mama kusimudza ruoko muda ndachida kupindura zvatagwana taurai. Ndachida kutaura pamusoro emapo, ndachida kutaura panyaya yarudzoko rekuti kusungisa baba. Ini handina kusungisa baba from Norway. After nhamo ndagara ndobva ndadzoka ngati kumba kwaine nguva kusingazivi kutsvairwa mujuru. Ndopandakafonera bamunini waisara nemakii nguva yese wachisotsvaira. Bamunini muri padhuze here, ndikuda makii ekukii ndoranditsvaire mumba. Bamunini vakati handisipo. Muri kure zvakadi? Ndiri kure, mudzimai wangu haako aenda kumusha kwake kunoona mai vari kurwara. Ndikati ndanda kutosvika ndoda kutsvaira pamba. Zvikanzi musasvike ikoko. Aizve zvaita sei? Pandanzi nababa imba yemunhu hure uri kusvika pamusha uri kutsvagei? Iwo wari kuti ndibaba ndofanira kurembekedza ndisingamiri nawo matare. Ukasvika pamba pangu ndiri kukuuraya, pamba pangu ipapo hausi kupasvika, uri hure. Ukatozvaga chiri mahure, meseji ndinadzo mufoni. Ndikati aiwa gandidzwe nyenyu kuti ndiyei. Ndibva ndauya pamba, pandaisa meseji kababa ndasvika pamba, handina kuona munhu. Saka ndobva ndati chipai makii ndikinure.
mumba mangu mune zvinhu zvangu, mune zvinhu zvangu zvemukati, mune hembe dzangu, mune mapoto, mune mibhedha, mune mawadhrobe. Chindipai ndidini ndikinyira mumba mangu kubva waramba neki. Ini ndikati saka ndoita sida ndaenda kwasabhuku. Sabhuku ndozviripo. Handichabvumidzi kupinda mumba mangu mune zvinhu zvangu imomo. Asi kuziva kuti chindanzi ukwaya pamba ipapo unofa. Saka ini handisisiri safe. Sabhuku akati bva tauro nyacho ameno hawana kuwirirana sabhuku. Taura zvese zvakaitika musingawirirani hazvichashandi. Zvinosimudza nduru nevanhu. Izvi vese vaakuzviziva, imimi maakuzviziva. Iteta uda kungotsvaga what is the way forward. Kana pane panotaura kuti makandinaye ndakagumbuka so on, ndo zvaakuregererwa muchigadzira way forward. Because makazvitsvagirudza munodzokera papa futi kana kutopurikidza. Ndotozwa nyaya kwaziri kusvika kuti zvazoya sei. Chii chamazochaya, chii chakunetsai. Garai makadaro tinogara takadaro, muri kudzokera kuseri kusina nyaya. Isusu nyaya yedu ndeyekuti muchiyanana. Nyaya yese iri kuzikanwa. Mashatiro ayo, manatsirwo ayo, nemagadziriro ayo ari kuitwa. Ndatotya sitereki ava bamba. Munhu mukuru ava. Nunga saka ndimawachuza mwana ndavafananidza pavangu vachitaura, ndavafananidza nevamweni vari kubhoera kwachirero. Pano vandafananidza navo. Amazwi aya akakwenyu. Hatitoziye mimi mana baba. Pamwe makatotaridza otherwise masara muri mega. Hamuna umwe munhu asi munhu wome musingaziva maanaye manyenyera. Hazviitwi izvi hazvigoneki. Nyaya haisi diki, musaitore senyaya diki. Ndo nyaya yakaoma. Kwana mbuya dzakadai idzi dzichiuya munyaya inosimudza musha. Saka makaera mapedza nyaya iyi, mapedza nyaya. Murungosamaiti mune mhuri inonzwisisa. Chiitai kuti muchiyanana nanatezvara. Tezvara venyu vakapa vari kuzviziva kuti vakaita wrong suri mwana wavo. Saka mungarambe muchiti taura bhuma chakwambozviitirei zikuendepi. Saka ndo inonzi nyaya. Saka ndindofunga hangu mazowirirana kuti takuita sei. Ndenda kuda zvangu vazoti tawapa pekuti makatsomuka here kuti munogona kusimuka henyu makadai kana vabereki wabvuma muri tu munotoresa watakasununga. Iwo watakasununga ndobva wazenga wakutaura hangu kuti chakazopa kuti ndinge ndamangarira baba zvakapira pakati. Asi pakundochenjesa izvo vanenge wangu wakakuwirirana izvo. Nai baba mabvumirana kugadzirisa zvinhu kuti ava vapedzere nyaya dzino ndozvatiri kutoda chaizvo kuti zvinhu zvigadziriswe zviende mberi. Isatiri zvinonetsa, tinongona zvinhu zvinopera. Kana mabvumirana pamusoro echandani kutaura chokwadi hatina chatinoramba chatinopikisa kuti zvinhu zvitori riyo zvinofanira kunge zvichiitwa. Vamupimbira muri muno murunzwa nyaya tataurawo inini nyaya ndiri kunzwa chiti vakomana ava muroora akatidhirira kuvamangarira. Ndikasataura kunyaya iyoyo nyaya yekubvisa zita. Munonzwa here? Nyaya yekubvisa zita hanzi kuti iri kutaurwa pakudii. Mwana takandotora isu muzinzwa tikaenda naye kwamagore. Tikaenda naye kwamagore. Magore akati vanogotana nemi sei ngautana negomba nyaya ndiri kuiziva. Aiwa
tezara wangu tinotaurira taita zvekutaurira tezara wakara datopedza muruti avaripo wasidza yawo wakidza motozotoenda zobererwa hapana kana tirungotirwadza zvino zvinotongotirwadza ndezvekuti tirungotenderera pachino 1 chapera kare kare zvataurwa namambo ndizvozvo hapana vanhu varamba saka chasara ipapapa kutosimuka nekuombera basi tinoswere richitaura nyaya tidzokere uko ivo vakakukandisana mazvo vanhu ava mondizvo vanhu ava ndogara navo vanhu ava havakudzani zvambotaurwa neuyu uyu murume uyu murume uyu ende mondizo zvambotaurwa zviya kutogona kuitana muno tichibuda panze motogona kutona zvachinja saka ndoda kuti patsimbirirwe chaizvo mondizo ndogara navo ndowaziva unhu hwavo wese wakavatarisana kudai hapana shaya anoti kwatatu saka wese wada kumira saka ndiri kuti muno matakagara kana wachibuda ngawazive kuti uya ndinini takatidhraivha ndidhraivha kondakta ndikondakta indirisabhuka handisinesi domira pausabhuku hwangu saka munhu ngaagare pachigaro chake usadhraivhe dzese dzese ndo dambudziko randiri kuona rimimokuti handida hangu kukutorai kana kukudzikisirai nyaya yamapedza iyo inyaya yamapedza yenge isingagoneki nevanhu vanhu nje kana muchazogara nevamwe mune vanhu kwavo ava ndevekwaani sapu kuenda muri sapu muri vanhu vangu mambo indakaturura kwamanguru makocha wangu ndoda kugadzirisa vanhu ava vakanaka hungu munhu kana akakanganiswa hatadzi haangoti yes marupesani matari chinhu chinoparadzanisa vanhu samai imimi nyaya iyoyi haikunge singagadziriki makapedza nyaya iyi mwari anokupika kwamunhu because mazvininipisa makamirira vanhu vakadzoka vega haisi nyore kudhonzwa wambofuratira makati imimi makaziva kuti ndatendei kuwadari izvo zvezvo rambai makadaro samai nyaya ibva yamapedza imimi mambo yangu kana mapedza nyaya ndaibva yapera kuti pe motangisa new life inotungamirirwa nemurume wenyu zvakaitika but tangai new life inoziva kuti avo ndo varume wenyu kwasamai abainda avo vachizivawo kuti anatezvara vedu ndavo zvakaitika motanga new life handiti kuti mubva marodzana I'm not saying that unozoti mkwasha kuenda mberi kurodzana ndizvavo asi kugarisana vanhu vachazobvunza kwachiwesha vari panapa kana kuti awonzwove kwanhingi vari panapa zvakadini imimi kubva nhasi ava ndavasununge kuti everything chamunoita pamusha uya ziyai kuti varidzi vacho varipo ichi nyaya yakaitika yakakanganisika asi varidzi vemusha varipo singaturikirwi zvinozikanwa nemunhu wese kuti vanhu vachifamba kuti imba yekwatiweshera
vanhu mhepo iyo ipere motanga umwe upenyu. Makadaro muchazoona upenyu hwamuchazogara, muchazotaurirwa, vamwe vachazotobvunza wavasangana nenyaya mbonodzorekwacho weshe kuti vakapedza sei nyaya yauyi. Inini hangu ndokutenda pane chaungade kuwedza. Mataura zvatacho ngofunga kuti iwawa unofanira kunge waine munhu waunotiwo nyore kubata ukuoko wachitiwo munhu waunobatawo nyore anokuti kana mazitezvaraidzi kune anongotiwo ukapawo soko anotitambirawo sezvai. Uye kana muchizoita nyaya musatume anonzi bharu. Aiwa otsvaga munhu anovaka uyo amozomupira nyaya yakuyo ndiri kuzoisa mboite izvozvo makatumana kautaura kuti mukutumana ndingamabasa asi zvakanaka mumusha mutongoita vanhu vese nyaya haingobvumwi inoda kuonekwa kuti toita sei maita zvakanaka samaita nokutenda haisi nyaya yokubatikisa ishungu haisi nyaya uye muri vamwe muri mega zvongo maenda paseri kwechikomba motera marambane pachinamatika magoesaka mumwini mega. Vanhu vazhinji havana chisina varume vakapirwa, asi mimi makutenderwa nava kuti muuye pamba penyu mugare. Zvaendera izvozvo. Vekuchechi kwangu mambo masabata apo basa rapera tinoenda kumuka